Damirira Jesu kune chenga meza Umusha wake kunenga Nguwa chenga nema remba neshirema Wakayenda kukatirira Damirira Jesu dakumirira Dino da kufamba mwenye kaya leza Lewana wamari wedu Neko ye Maria apote Chafamba wedu pone Yesu lora Jesu Nokumirira Nakumirira Imi Jesu nakumirira Yesu wakatiza kunyikaya kakana kati chicha sorora kumusha wa Yesu kunenga nakumirira ili Yesu nakumirira
Toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chinoitwa icho PADARE. Panotaurwa nyaya dzose tichiedza kubetserana mukati mekurarama nenyaya dzakasiyana siyana. Tinovimba makomborero kubva mangwanani kusvika panguva dzino. Tisati tapinda munyaya yemuzora nhasi, regai timbonamatirwa naumba. Baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga, sabata rino rakanaka, tinotenda neprogramu iyi, tinotenda nevarume vari pano waPADARE, tigotenda nevari kuita vari kushandisa mishini iyi kuti zvigobuda zvakanaka. Nyaya yatiinayo yakakosha. Tinokumbirawo kunjere kubva pachigaro chenyu chemutsa. Toitaura baba wedu, wateereri wedu wagogutsikana, wati kuzvirarama wagozvisiya. Maita yanyu baba, maita yanyu Jesu namweya mutsvene, mbiri nerikudzo ngazviwanikwe zvakafanira kwamuri. NdiJesu Kristu tenzi wedu kunamatai. Amen. Panguva dzino regai tichienda panguva yekumbokwazisa dare. Samaita umba wakonane chikona mombe. Aiwa tikafira pano wani tiri kukuona ndizvozvo kuti zviri kufamba kwamuri. Aiwa zviri kufaya. Tinotenda. Kune vasati vaziva vedare vedu, regai mungokwazisa vateereri vedu muchingotaura kuti ndimi anani, mitumbo yenyu and so on. Aiwa wadiwa wateereri nemi watariri, ndini wenyu mufundisi Ngwaru. I'm a retired pastor, ndiri Nyamuziwa, ndinofara kusangana nemi muzora nhasi. Amen. Ini ndinonzi Charles N. Makombe, ndiri humba mubarwe nyanguru tendera wano chirima nemuromo wapadza tikapa varanda vamwe vari pano. Tinoti happy Sabbath kwamuri. Tinotenda nechirongwa chakanaka zvakadai. Tinoimbawo nekutenda kuti muri kukomborwa nechirongwa ichi. Mwari akukomborere. Amen. Indoitwa Charles Chidzanja chikona mombe. Ndotenda nekukomborerwa watiri kuitwa PADARE. Tinotenda nemiwo vateereri muri kukomborerwa nemadiscussions atiri kubatsirana tose pano. Yes. Tinotenda indoitwa gospel mudoni, ndiri Samaita. Tisu tinoona kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka, zvosara zvafamba zvaitwa kuitira kuti zvifambe. Musoro wedu wenyaya yemuzora nhasi uri kuti wakuchengera kusingabhadhare. Nyaya yekuchengera yakaipa. Ndichaverenga vhesi tapedza ndimbobvunza varume wavo kuti vanochengera here. Tisati tataura nyaya iyi, ivo pachavo vachengeri. And uye kune kuchengera kusingabhadhare. Regai tiverenge key text yedu iri pana Ephesians 5 verse ya 25. Inoti iyo, husbands, love your wives, seek the highest good for her, and surround her with a caring, unselfish love, just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Kuchengera kusingabhadhare. Rega tinotangira pana mfundisi mutoshuta. Chinombonzi kuchengera chii? The definition of kuchengera. Uye munochengera here? Regai wadiwa wateereri ndotenda Samaita nemi wadare wari panapo. Eyo musoro wenyaya wamatipa. Mati mimi kuchengera kusingabhadhare. Zvochirewa kuti going by this topic alone pane kuchengera kunobhadhara. Saka namandibvunza kuti mufundisi munochengera here? Ndikasachengera ndodaira kuti office yangu as a husband nemudiwa nemudi inenge yarasika. But kune kamwe kakuchengera I think kari problematic kati chabura pana papa. Kuchengera generally zvinoenderana nekuda kuchengetedza zvako. Andi munonzwa Mwari achitiye I am a jealous God. Saka Mwari is guarding his community of faith jealously. But not destructively.
or zvine madistortions. Yes, kana chitochengera unotofarira kuti ngawatochengera zvakadaro Mwari nekuti wakasadaro wanenge watoguma kuita Mwari. Similarly, I think pane mwe kuchengera kwatinotarisira kubva kumudzimai nekwatotarisira kubva kune murume kuri within a range. Kukazopfura mamwe malimits kwane kadambudziko mukati. Umba yauya munochengerera ndochekutanga. Ukasachengera unotorerwa. Ndizvozvo Kune mavoucher kunzo. Ari dangerous. Kune vanhu vane maziso ari very sharp. Yeah. Ini wangu ndirochengera. Okay. Kuchengera kwakanaka. Kukuda kuona kuti ari right here paari. Hakuna here vanhu vari kumukanganisa. Because kana uchichengera unenge uchiita chinhu chakanaka. Asi kumwe kwataurwa naPastor Kusingabhadhare ikoko handisviki ikoko manje. Okay. That is powerful. Yes. Chikonas. Jane mukadzi mutsvuku kama. Rumori wewe vanhu vadzimai matsvuku ndofunga ndimunenge mune dambudziko guru. Ndimunenge mune makala TV. Wani makala TV. Pada mudziko. Unori pamahanda. Saka kuchengera like zvatorwa nevamwe. Right. It's part of being a man. Right. Ukaona usina shungu yekuchengetedza zvinhu zvako zvatorwa naPastor. Then you are not in love. Okay. Chaunoda you guard it jealously. That's why Mwari arunzi I'm a jealous God. Yes. So if I love my wife, I have to ensure that she's under the rightful protection yangu. But ndinoona ziso kuti pangangoite bongozozo. Let me tell her kuti no apa mai mwana apa paskuita apa ngatifambe so. I think it will be in order. Maybe for definition here jealous mfundisi. What does jealousy mean? Tisina kutaura kuti kunobhadhara kana kusingabhadhari, but on its own vara iro riari. Yes. Rekuti jealous. Yeah. Rinomborevei. I think mandijuma hangu, but I think regandimbo struggle kutsanangura. All right. I think jealous kwandiri inomirira guarding my space. Power. Guarding my space. Hey. Nezvinhu zviri mu space yangu. Yeah. Ingawe mota yangu iri mu space mangu, I guard it. Vana vangu, mapets angu, imba yangu. Wes mudzimai wangu is the biggest item in my space. Yes. Hey, that is too strong. Yes. Regandinde panaumba manje takuda timbobata ma examples atiri kutaura ambotaura panapa kuti tine kuchengera kunobhadhara nekuchengera kusingabhadhari. Saka timbotanga nekuchengera kunobhadhara. Maybe examples of kuti example like this kana isara pamusoro pekuchengera kunobhadhara muenzaniso wezvizvi. Kuchengera kunobhadhara. Look, tine wana watinawo. Right. Ndine mudzimai wandinawo. Ndine property yandinayo. Zvinobva zvatanga kuti pamba pendogara inini pane jurahoro. Right. Ndiri kudini? Protection. Protection, isn't it? Ndiri kutochengera kuti zvinhu zvangu zvireke kudini? Kutorwa. Asi kuchengera kwatiri kutaura nako wateere ndekuku. Kuchengera kunobhadhara ndeko kuona kuti hapana an intruder ari kuuya either kumudzimai wako kana kumurume wako. Because vanouyawo vari kuuya kuzoparadza imba. How do they do it? Ndikanzwa munhu achitaura kuti mudzimai wako akabatana. Ndakutomutaura kuti hazviitwe. Akabatana kwandiri hakuna kwauri. Patoone problem. Akabatana kwandiri hakuna kwauri. Okay. And they never make that statement again. Ndekuti inokonzera bongozoso. No jealous manje. Okay. Inobhadhara. Right. Because uda kuona kuti pane intruder uda kupinda pai mumba. You are guarding what is yours. Urutogada kuti apa panapa tikazvienderera nazvo zvinosvika pane pai pataisirewa. Ndiri kuti wateereri usatendere munhu anokomenda about your wife because pane zvaari kutsvaga kwaari. Inini ndinoprotecta ipapo kuti ndikazvinzwa ndinomutaura kuti don't comment to my wife, it's me who can comment to my wife. Ndakuedzera. Okay.
if you don't mind. Eyo ndiri kuti wadiwa watereri ndichisimudzira pataurwa naumba apa kuti izo jealous rinobhadhara. Eyo kana kuti tati kuti zviya nechishona kuchengera kunobhadhara. Eyo kuchengera kunopa reasonable freedom to each other while respecting certain boundaries. Ekuti inini Michael ndine freedom yekurileta nevamwe varume nemamwe madzimai nesangano nekubasa, asi freedom iyi ndiri kuishandisa to protect my marriage. I should not make my marriage vulnerable. Are you getting the point? Zviya zvekuti wandoshanda navo vakadzi wandoshanda navo vanonzwa wakasununguka kuti diti rake rigozemberana pandiri. I mean haichisiri freedom. Ndo saka tiri kudiscussa nyaya yejealousy risingabhadhari. But I think thanks Umba, pane majokes anogona kucrossa border. Pane kakubatana kanogona kucrossa border zvekuti between the two of us ngatiwirirane how far we can go with our latitude of freedom as we relate nevamwe vanhu. Tisazoite nyaya yekuti yamukira mutsoka serwendo rwembwa kuti every minute muri kungotsiurana. Handidi kuti zvide, handidi kuti ngatingogare tichiziva kuti izvi zvinoita izvi hazviite. Kana zvadaro we are building a relationship, we are guarding our marriage. Thank you so much. So it means tikutaura panofanira paine self control. Exactly. Uri wega, because it's not always kuti uri kufudzwa, uri kubasa, uri in the community, hatiko iso. But where in your conscience you should know kuti I'm somebody's property. Amen. So I should also guard this body. It belongs to my husband, it belongs to my wife. And it was kune mamwe makava atotoziva, whether in the community, whether in the cycles of our worship. Wekuti pastor or humba or samaita haukwanisa kumusiya munhu yeye achida kuzoita munamato yowakubuda kuti ari kusara nemhuri yangu achiisa munamato aiwa unotoumiri. I remember umwe musi mfundisi ndichigara ndichitanga kuroora pano umwe munhu akauya achina ndakavhura maziso zvechiwacho ari kunamata here or is up to something. Ndozvinoita inonzi kuchengera, because you are not sure of the intruder. Zvatarwa naumba because arimo makava muchechi, mucommunity, mumakombi, kana mabasa anototeya kuti baba wandavada zvavana pastor munoparidza. Do you know kuti kuna vanhu vanototi uyu murume uyu ndiri kutomuda uyu akagara mumcongregation so zvoti maingwaro vakasanyatsozviongorora vanogumira kuti mafambiro akuita munhu. So tikuti isusu ongororanai kuti zvazoitika apa zviri right here. But of course kuna zvimwe pastor humba samaita zvokuti you can't avoid. Munhu angu yakangokuti mba unoita sei wangonzi mba samaita mai mudonho vari panext wangonzi gospel wabatwa. Saka ndafunga amenoti rwiyo here kana kuti chino vanotaura kuti kuchengera rudo. Amene makambozvinzwa statement rudo rekuti kuchengera rudo. Jealous. You beloved. Nyamziyo. Kuti kana wachengerwa so kune vakadzi vanotozvifaira. Kuchengero murume anochengera. Imwe yacho yavanozoita obsession pastor. Yes. I think I want to agree neelement yekuti kuchengera rudo. Haugone kuchengera chinhu chisina value. Yeah, it's true. Ukatona watowane vested interest yewelfare yechinhu chauri kuchengera kuti kuti kwauri wewe chinhu chakadini chakakosha, you have given your heart to it. Ukaona ndichichengera mudzimai wangu ka varume ana baba namai nana mai kwese kwa muruku
ndainvesta almost 40 years yerudo kumudzimai wangu. Are you getting the point? Ukaona ndichichengera, sure, I'm respecting the investment I have put in this relationship. Plus haugoni kuchengera chinhu chausingadi. Ndizvozvo. Hazigoni. Ndizvozvo. So munhu waunoda unomuitira zvose. Taurayi. Kana uchimuitira uri kumuchengeta kuti ataridzike zvaunoda iwewe. Handisi kuitira kuti mumwe munhu agozomutarisa. That's not the issue. Ndiri kuitira kuti ini ndimuone achindifadza mukati memeso mangu. Kana akapfeka ndamutengera the best I can, ndiri kutoziva kuti ndiri kuchengetedza zvinhu zvangu zvandakapiwa naMwari. But ndine problem. Ndaita problem na umba. Ndaita problem na umba. But mataura point yakadini? Yakanaka. Ini nichapura nichigara pakati penyu apo. But ndaita kunga problem kadiki. Right. Imi munoti kudini nemurume ari kutengera mudzimai wake hembe dzakanaka chaizvo. Wari kuti handizi kumutengera kuti atariswe nevamwe varume. Asi kuti iwo wamuyemura handiti. Hepano wamakombe kana chikona mombe. Wotengera mudzimai dress rine mazamu ake ari panze. Tiri kuenda kuchechi. Kana kuti tiri kuenda kushow. Kana kuti tiri kuenda kune mumwe mutambo kana kumuchato. Munhu wese anotarisa anobva naye wanenge wachingonanzvira. Waringonanzvira wari kutarisa mai ava. So zvinokonzeresa izvozvo. Aiwa ndofunga kana uri kupfekedza mudzimai kuti umba haitengi zvakadaro. But hamusati maonera. Ini ndiri kutaura umba. Mudzimai akarorwa sure breast riri panze. Munhu anoyamwisa kana anoyamwisa anowiga netaurwa. Yes. So yes, regarding pana chikonazi taure. It's true zvitaurwa naPastor kuti it's just when you are adding value. Right. Let's add value to our family, to our wives, zvine decency. Zvokuti nyangwe wewe mudzimai wako achifamba, of course kana akanaka you can't hide it. Akanaka. Kana ari mutsvuku akanaka, kana ari dark and lovely ndiwo akamutsvaga. So vamwe varume vandoona kuti hapana varume vese vari panapa varume vandoziva kuti kana ari samaita kuti akamufana akanyenga. Hapana asingazvizivi, munhu wese anoziva kuti uya nemudzimai akanaka. Uyu murume wavo murume zveshuwa. People comment, they might not say it to you direct. But kuti isikachitenga zvitaurwa naumba kuti vavo even nevasiri vahumba, let's buy something chine decency. Chekuti nyangwe mudzimai wangu achisvika in any situation ari acceptable semudzimai wemunhu. Zvitaurwa naPastor haifaniri kuti ange achiri kagero iye ari maichidzana. Like for instance, wabata mhembwe iwewe musango, woiwedzenga, woirosta, woinanika musango. Aineyo ndaka Wonyasisa to salt ne. Makawa. Kana wadenda makawa ka. Wadenda makawa. Saka tiri kuti eyo jealousy rinobhadhara. Right. Are you getting the point? Iwewe usadenewo makawa. Haikonobwananika mudzimai wako zvekuti adatora. I mean, don't be that careless. So yes. Then ndanda kutaura issue obsession. Right. Kuti sometimes inoita kuti tisa interact. Because 2 minutes mfundisi mai vada kuinteract nevanhu, you become jealous of every activity iri kuitika. I think you've seen such people wekuti hauna kana space even with your ex school friends vechidzimai. Because inambokura ndisina variety of ladies around me. That's a lie. Because sometimes tikanta marriage tofunga kuti pastor wangu kura ari pastor ne boys kunyepa. Ye gozo wakatokura utori patori nemagero nechichi wangu wakatonaka kupfura mudzimai wako. Saka iye akazozviona wakutaura nawo handiti ngavape space. Tinoda kuti hatifaniri we should not cut the issue yokuti tine vanhu vatinoziva vataiziva handiti, but isusu nekuti taroora
takuita zvinhu zvine hunhu pamberi pemhuri dzedu, not kuita zvinhu zviri outside zvambotaura napaswa kuti dzimwe hagi dzacho unotoona kuti idzi hagi dzine history. Pane hagi ingori normal but wozoona kuti aiwa iyi ine mahistory. Ndondobva dai pamuri humba nekuti taapa hafu yenguva yedu tichienda pane pamwe patoda kuti titaure. The reason why yatiri kuita program ino madzimai mamwe anga achinyora achitaura kuti no nyaya yekuchengera iyi kune vamwe vasiri kutozvida varume madzimai kuti kune kamwe here kakuzonyanyisa. Ndokatoda kutaura ika ndo patoda kuti tichienda kuti madzimai ari kuti kune varume vanozonyanya vari kunyanya pane kamwe kakuchengera kacho kekuti kakuto akaiti chikona zari kuramba rega ndimboenda panaumba ndenda kuti nini kuchengera kune word rinonzi trust, isn't it? Trust. Right. Ukaona munhu ari kuchengera kune two things, either you don't trust that woman or you don't trust that man. Get the point? Or you trust but kuti hapana chinodini chaanoita. Madzimai ese to me they are responsible. Varume vazhinji vemuchechi they are responsible, even vamwe wekunze they are responsible. Asi hepano pokuti uri kuona iwewo maitiro ari kuitwa either nemudzimai wo nemurume pangava pachechi zvinopa suspicion or zviri kumeka a statement kuti apa pane chinhu chisina kumira zvakanaka apa. Izvozvo manje ndo zvinozopa problem yekuti aiwa I cannot allow kuti zvirambe zvichienda chimberi, you know what I mean, because zvichanikonzera maproblems mumba. No, thanks Omba. Yes. Maunza madzimai ari kunetseka nekuchengerwa. Izvo tikadzokera pa language yedu yechishona kana tichitaura kuti munhu ane ruchengera kana kuti anochengera, it's always in the negative. Yes. Are you getting the point? Vari kutotaura kuti wakomana ndatadza kufema handina space na babawo because tichivhura ningiri dare rinei mambo ndibvunza kuti kuchengera chi I have put guarding your space but with an element of freedom. Right. Yeah, it's true. Ukaona mudzimai asisina breathing space yekuti anogona kutaurawo nevamwe vanhu pachechi, anogona kuendawo kutrip, anogona kubasa, because kune vamwe varume vane pathological jealous. Iri pathological yamulevel yekunzi ipathology chachirwere. In other words that's good English. Sorangu akutotema. Yeah. Fungidziro yawinayo. Right. You are always imagining mudzimai wako achitorwa achirarwa naye. Saka mudzimai akati kune trip yekubasa tikuenda ukariba kwauri tsenani starter. It's unengo chati mai buda yanyu basa racho. Are you getting it? Ukaona jealousy rako rakusvika pekuti mumwe munhu cannot be functional, haachagone kufunctiona. Masangana like yo chikona mumba uri kutaura nema ex codes ekuchikoro makadzidza mese form 1 form 2 and this man are CEO weimwe company and what have you, pamwe ungori supervisor hako wakarora mudzimai wako wakanaka and whatever, but mudzimai wako wakanaka uyo akadzidzana na CEO ane zibenzi zimukwandamira remotikari mai wobva wafara kuti ndasangana neex student iwobva waita mudumbu nemanyoka kuti mai wangu mudzimai atoenda. I mean when things get to that level you are pathological. Pathological. Ini ndakamborarama nemunhu akanga aine jealous. Right. Iroro rakanga risingaiti. Yes. Aisaenda ega kumashops hazaigona mukadzi hazigoni. Aiti kana akaenda kuna mai wake kundoona mai wake aitofona ikoko kuti ndiri kuterawo mai wasvika here iwe ndiri kutaura zvendakaona nemeso zvendakararama. Ari kubasa anongofona kuti huku dziripo here dzamira seiko,
haasi kubvunza huku, ari kubvunza uchiripo here pamba presence. Kana paine mwana aripo anoti ndidaidzirewo nhengi because haasiri shuwa kuti pendiri kutaura naye ari pamba here kana kuti haasi pamba. Oti ndinoda kutaura ndipo nditaure nanhingi, akanzi haasipo, iye abva atoshatirwa. Haasipo sei? Saka iwe uri kutaura uri kupi? Izvozvo zvine problem. Ndo zviri kutaura kunzi it's now pathological what? Problem. Yeah, pathological jealous. Yeah, ndo chirungu chendanzwa panapa. Yes. Zvine danger izvo manje. Zvine danger. Marriage iyoyi inogara iri shake. My way. Ungakurarama under intimidation yekutya, hasina freedom zvataura napastor. Yes. Our relationship should be based on our relation, Yes. freedom. Mutual trust. Yes, kuti tofana kuimba kuti maidzanja kana vaenda. But where you know kuti pamwe vari in the cycle of all men vari one, then you've got an issue to say, mdzimai wangu iyi cycle yazonyanya vari mawanda. Dai pabalance. It's normal, it's your opinion. Not kuti uri kumurambidza, but uri kumupa another side of the what? Of the story. So avara ini ndikanzi ndine meeting ndaenda kutrip nemadzimai 20 ndiri murume 1. So obvious ian she's bound to ask it, madzimai ava trust wewe uri 1 wega murume. You know, it's normal kuti zvidaro. But chatinofana kuavoida ndechekuti ngatisaite vanhu vanorwara mupfungwa zvataura napastor kuti 2 seconds uda kutobvunza uri kupi, uri kuitei, but vazhinji vacho futi mufundisi naumba samaita vanochengera futi too much, ndo vane marelationships futi kuside. Saada kuti uda kuona kuti musikadzi wake ari kupi, but iwe pamwe unotundwa kwako futi waenda kuside. Why are you so jealous? Yes, rega ndikande futi kamwe kachirungu. Kamwe kachirungu. Taura tinzwe chirungu. Stalking. You are a stalker. In other words, uri munhu ari kufemedza pese azokona apa asangana nani aenda kupi. You want to know every corner, every detail, everything. You are taking stock on every move. Mai vanogashira phone. Memuchaura nani? Wakomana zvimwe zvakaoma. Memutaura nani? Enga achidei. Sure, ndobva ndatadza here kugashira foni, ndoguma nefoni yangu, ini nefoni yangu, zopera zvakadaro without being questioned, kuti ungotaura nani, ari kudei. I mean, I think zvine dambudziko. Nechikonzero chekuti munhu uyu ari kurarama as an independent person. Takaroorana hungu, isn't it? Yes. Tine mutual understanding. But we are individuals. Wasiona manje. But I live as an individual. Exactly. You get the point. Kana ini that's powerful. Ndikadaira phone. Yes. Kana ndichida kumuudza kuti ndiningi. Ndinomuudza ndini. You know what I mean? Yes. But haangandifungiri kuti that phone iri kutaura something else. You know what I mean? But sekutaura kaitwa na Charles panapa. Kwekuti iye wacho ukaona achiita poku nguwa nenguwa ndiye une dambudziko zvaari kuita kunze zvaasi kuda kuti zvibude pachena ngoti anotoziva the danger yazvo ndekuti ari kuzorarama uku. Ini ndofungira kuti wateereri nemadzimai muri kushungurudzwa nemavultures ayo. It's not good. Iwe unorarama as an individual. You have got all your rights pafoni dzako, isn't it? But be responsible. Yeah, it's true. Be responsible. Zvouri kuita zvacho zviri pachena. Kana wada kuzvitaura unongozvitaura, kana zvikasataurika akada kuzvitsvaga anongoona zvakadini futi zvakangonaka. Muri kutaura here humba kuti naChikonazi naNyamuziwa, muri kutaura here kuti tikutaura here nyaya yekuti zvakaipa kuvhunza kuti ndiani ari pafoni kana kuti kamuitirwo kazviri kuitwa nako. Ayo no samaita ndimbokubatai humba. Yes Nyamuziwa. Ndambotaura warire kuti stalking. Kungo zvakafanana neshumba iri kudzingirira mbizi inenge yakaistoka like this kusvikira ndeti catch. Ukaona mibvunzo yekubvunzana pafoni yaye kuteana iwe uri kutsvaga acatch kuti ndichamubata kana hazvina. Once in a blue moon you can ask. You get the point? But kana payangorira ndiani
engachidei ari kudii saka imati kudii. I mean that's nonsense. Ndozviya zvatakazitaura kuti ndo zvinozokonzeresa mamudhu mumba. Hatichafara because you are being questioned like a kid. Ukana murume akutaura kuti I'm a reasonable man. Yes. It means paitwa wapokwa zviri unnecessary ne such things. Ende mukatarisa vanhu vane jealousy elder. Ukaona makusvika pamalevel ekuti iwe uchisvika kumba phone inotonzi ndiana mamurumbo uita WhatsApp naye tipe phone. Then there is madness utaura na pastor. We need to live in a community, in a setup where we respect each other of everything. Ini ndini ndingatozokudza kuti sisi wako watozombofona ndingatozo inini. That's how we should exist, not kuti uite muranda bamba pako. Inini hangu I for one warumeka I for one mambo kuti muri jealous ere muri chi. I have grown to appreciate I'm an adult. Right. And ndoda kutreatwa as an adult. And ndoda kutreatwa mudzimai wangu as an adult. Sweetheart nchamboenda kukwaya. She's an adult. She will be responsible kukwaya ikoko. Handidi kuti after 30 minutes ndamuka ground rekwaya. Kundione kuti kuri kuimba next to her. My wife is an adult. Akati ndikuenda kushopping, I'm taking a car, ndikuenda kushopping. I expect her to be responsible. She's an adult. There must be an element of freedom of life. Otherwise, life is useless. Yeah, it's true. Hey. If my life now I'm 64. Can you imagine a 64-year-old person? Achifunga kuti mai wazokutarisa wambozone eyo indo wakutarisa kudaro. Then I must account for that. Kuti kunge ndichataura kucheche kuti vanhu vekuchechi musazotarisiwo zvinokanganisa mai ngwaru. I mean please. Hey. Maybe umba usati wapinda. Umba usati wapinda. Ndoda kuti ndise make my cards clear on the table. Right. Inini wacho ndiri kuzviti I'm an adult. Ngandi behave in a manner isingazotsvage supervision kune mumwe munhu inodeno mumwe munhu kuti aiwa baba mauda kumanejwa. I must also exude a behavior inopangiza I'm mature, I'm reasonable in what I'm doing. Ukazoitawo kuti uri 60 years but woita ungorika 12-year-old newakadzi ne tusikana and I mean your wife is entitled to be jealous if you are stupid. You know, ndichapa naumba. Yes. I know of someone kuti phone yake apa muri kutaura because I'm looking at your ages. Yes. They are different from maybe myself and Chikonas. I mean munenge muri padhuze. Yeah. Mange ma ages anozoya pasi apa. Yes. I'm sure ndo pane ma ages ari panyaya idzi zvakanyanya. Ndo ari kutorirana iwa. Yeah, because imimi makutarisa monzo kuti chero akaenda uyo angazotorwa nani. But vari kutorwa. But vari kutorwa. Zimbabwe vari kutora kawafana. Aiwa. 5-year-old woman. Aiwa, vanotorwa. So my point is because my issues that are happening in the Iwawa, there is this person asvika kumba vasiya phone yake mukadzi abva atora phone. Yeah. Kwakutanga kufonera munhu wese anga achifonerwa neafona during the day. Anumukuma received nekuma dialed. Everyone achingoudzwa kunzi no ndandingokudzai kuti nema-deleted kuti adeletirwe. Yes, kuti murume uyu murume wangu. Murume uyu murume wangu. Yakuzofonera nevamwe vanhu manje ma business, ma clients, ma customers. Yes. We're now calling. So that marriage yakatosheka because of that. Yes. So ndo imwe yatiri kutaura kuti inenge ya over. It's pathological, man. As simple as that. If you are overdoing it. Yeah. Ndibatsire ku size dana chariseeds na mdoni. And especially the younger ones. Ndo size zacho. Imi muri kuroorana manje. Ini ndotenda Mwari kuti ndakazwanira mudzimai anozvirespecta. Ndiripo ndisipo, she respects her body. Ndo chekutanga. Zvinokuwana wechidiki imi muri kukura muchida kuroorwa at the same time. And the two, usiri futi munhu anozvibata pane problem. Chikonzero ndechei, usandotsvage makudo mugomo ndokuti ndo manogara. Mandinzwa?
usandotsvage makudo mugomo nekuti ndo maanogara. Right. Usabate foni yemumwe kana usina kupuwa mvumo. Ukangobata uri kutsvaga makudo unosangana nawo. Zvino hauzozivi kuti itsoko here kana kuti chii, igudo kana kuti chii. What am I saying? Ndiri kuti inini kana uchida peace mumba mako usabate foni yemumwe usina kupiwa. Kana ukapiwa kuti ndipo ndifone, fona wo mudzosera usina zvakawanda. Ndapota izvozvo unoita heart broken. Ndiri kukuudza iwe wechidiki wakateerera. Kana aine foni yake akaisiya usaibate. Reka ndikutaure wangu mudzimai ndinombokanganwa foni kumba. I have no worry kuti achawane chii. Let her do what she wants, she won't find anything. Why? Because I'm an honest man. Ndakazvimisira kuti ndiye woga ndinonwa patsime iroro, ndinoguta ipapo, mamwe ane chura. Zvino imimi zvemuri kutsvaga imimi manje kuti azosiya foni, azotaura nani, azodini. Izvozvo hazvikubatsiri. Ndo zvinonzi zvisingabhadhari manje. No thanks Humba. Rega ndimbosetsa hangu dare rineri newatereri newatariri wari kukoko. Tingatere inonzi folk wisdom here kana kuti natural wisdom moti mungaiti kudi. Ndakambonakidzwa na baba wangu muchakabvu Francis Ngwaru. Wakandisetsa chaizvo. Right. Zvikanzi iwe neni takarora wakadzi wesoko awa. Soko dzakaoma. Soko dzinonetsa. Asi mwanangu rega ndikutaure. Wakadzi wanonetsa. Wanenge mutunhu une mago. Hakuna anobata ningiriki inonzi mukoko wemago. Hakuna. Haubatwa uya. Unenge wasvikapo sei? Asi tukunofara utu. Tukunenetsa mwanangu. Tukunenetsa because ucharamba uchidzinga masawara. Unoswera uchidzinga masawara. Because one of the things chinoitika ndechekudai so. And I'm sure this is where a lot of men miss it. Right. Kune mamwe madzimai akapiwa kufara naMwari. One a ready smile, welcoming hands. They can actually touch you without a thing. They don't think to warukubata. They are just happy. Are you getting the point? Warume wazhinji wanofunga kuti kudiwa. Izvi muna mai wanu kuzotoshabiswa kuti ko baba nyaya dzamakutaura dzadini. Because kwavari this is her natural self. Are you getting the point? All right. Now Mudhara Ngwaru ari kuti iye varume vakapiwa chipo chemadzimai, munhu wese akapiwa chipo. Ukapiwa chipo chemudzimai anonetsa chipo because pane mago ipapapo. Iwe ukapiwa butterfly, munhu wese anobata butterfly unaye kuna rakaita. Yes. Saka varume ava vanoda ngatiwanzwisisei where they're coming from, especially the young folk, men and what and women. Because one of us ngatiwanzwisisei because sure kana munhu usati wawa psychologically trained kunzwisisa temperaments nekuti vanhu vakasikwa sei, unogona kufunga kuti mudzimai wako anoda varume wesawo. And yet she's a happy character. She makes jokes, she laughs. What I mean, ukasangana mukadzi wachalo anofara, you want to spend the whole day nemudzimai. Are you getting the point? Yeah. But hasi kuti pasa ndokudai. She's just a happy person. Regetinde pana chikonazi aisiwo nyaya here kuti kune what do you call this? Maybe kuchengera kuri kuzoita vamwe varuma kana kuti vakadza is because of history. Kudanana kwatakaita, kuonana kwatakaita, matorerano acho. Matorerano acho ndizvo zviri kukonzeresa nekuti munhu ari kuziva kuti character ine munhu uyu. No. Iregai ndipinde. Okay.
pane vafano vari kuroora manje wekuti mumwe wachoka iye asati atombosvika papulpit anenge atomboregerera madhamuka 5 kuti wozongochatawo havo, asi pane tuma miscellaneous netuma indication twaipangidza kuti madam wanenge wasina kunyatsoti kwetsere, asi ozvikomita oroora hake. Even kune mamadzimai anogona kudaro futi yekuti unotonyatsorora hako uchiziva kuti murume wako uyu ane miscellaneous, but uri kufunga kuti uchaita sei? But kana wamumba manje, problem ndekuti nyaya dzamusina kupedza kuseri kwemuchato wakuda kuzvikontrora manje kuti I'm the head of the family, handidi kuti udai, but pamaipfimbana muchiita courtship ndozvaaita izvozvo. And iwo wakufunga kuti marriage certificate is automatically going to change that. So hapana zvinyowani kunyeperana kwe. So it means zvawaiona ndo zvako. So you should not complain because wakazviregerera zvotaura napasi. Hanzi rino regatibatsirawo nekumanyika kuti ukazotaura rimwe wedhi rinowakanganisa. Rinopfimba rinodini? Rinohwarara. Rinozosimudza musoro radini? Saka kana musikana wako airowa mamiscellaneous, iye asati aroorwa, you can expect worse when she's married. Zvakufanana nekudai kuti that is powerful. Ndenda kuti nditi kuvakomana vechidiki vari kuroora nevasikana, ukaona unotesta shamwari yako ingava yechirume yemukuwo yechikadzi kuti ngatimboita scroll mafoni etimboona kuti akamira sei, ukaona achiramba pane problem. Ari mukomana both vasati vawanana. Yes. Ukaona achiti no, I'm not comfortable, ziva kuti mune zvimwe zviri right. Izvo ukazviimpota kubva ikoko kuuya nazvo mumba, you've got a serious problem. I want you to understand that. Ukaona musikana, ukaona mukomana, maane muzvimwedzi muchidanana, maane 2 years muchidanana, asi haadi kuti uone zviri mufoni mako kana kuti zviri mufoni mouyu, munotoziva kuti kana mukaroorana you are importing a problem into the house. But paita futi ayo paita problem. Toda reaction up. We need to react. Toda upangadzira. No, muri right umba. Muri right atipagadzirisei. Toda upagadzirisa. Muri right muri right mu wrong wenyu, kuti muri wrong pa right, muri wrong mu right wenyu. You are right and wrong at the same time. That's what I'm trying to say. Eyo kana tisati takwira pa pulpit kuita kupfeka ring husband and wife, foni yangu ndeyangu, for that time we have limited access. Let's face it. Because before pastor atchatisa or court, anything can happen to the relationship. We can give up on it. Yes. I don't want to give up a relationship where I've sold myself 100%. It's not right. There should be limited access. Even in marriage, we cannot have wholesale access to somebody's phone. That's true. Very true. In a problem. If it is like that, I have a problem. Because ndikuda kubenga future yangu neumoyo. Get the point? So tikatadza kutaurana kuti izo I'm honest panizvo, ndakudanana newe, we are planning to get married, ndatooroora kudhara chasara muchato, because muchato does not change the mindset yemunhu. Do you know that? Hazviite. Okay. Apa toda kuona kuti are you honest to yourself? Are you still talking to somebody else? Are you still on the market? Mufonu umu. Yes. Tine group redu re family ati kudiscussa muchato uyu. Pane vamwe wacho vari kutoti ayo mukadzi wacho hatisi kutomuda, tine zvatiri kudiscussa imo mufoni imo. Mune family groups. Iye hasati our member yema family groups. True. Are you getting the point? Yes. Saka kune mamwe matare andingadirite group rese nemhaka kuti ndine musikana. No. I'm not saying that. Kana riri group igroup.
Right. eka ndosaka tisingakupe fonika aiwa munza uri musikana aiwa kana uri musikana hatikupe aiwa hakana tine matare ekumba but isusu let's allow let's allow a person to be a person. Munhu shiri nemuriro wayo inongorira yozori yambo even yarira yarira shiri yako yatorira as much as the verses said Christ akafira sangano randoziva kuti mune maera nemaweakness nemastrength saiso hasi kurora vanhu vari righteous. We are marrying better sinners or sinners, not better sinners. So anything is possible. When Christ is looking at his church, he knows that anything is possible. Kuna apostates the whole church, but Christ will still love the church. So if we are in a relationship, elder, I should trust my wife 100%. Amen. And knowing that God ndiye anochengetedza marriage yangu. Kana paine anomaly, God will still reveal it to me. Okay, regard tinozobano jealous story pedza sei. Yes. No patinoti tiende nekukasika. Umbanduke apa matoboila ndozviziya. But pfungwa dzatiri kutaura dzese dziri right. Now we just want to look at quickly kuti nyaya yekuchengera anditika. What are the effects? Munhu wari kuchengera uri kumuita munhu wako. Yes, munhu wako uri kumuita chidhori, uri kudini, uri CCTV chai. Remote control. Yes, remote control. What are the effects? The effects of that? Samaita hatidi kumboenda kure wadiwa hama. Eyo shiri iri mukeji iri panamu. That's true. Unaoneka mbomanye ikafungo chakubuda papa. Dzimwe dziri tio dzikamburukoko dzikaenda uko. Iwo uri mukeji. One of the effects yemadzimai ari kuchengerwa is to regret that marriage. Yeah, it's true. They regret it. Kune mumwe michato iriko nekuda kwaMwari kwete kuvanhu vakaru kwete kana anamai vacho given a choice ndo muchato the worst marriage they have ever. It was the worst thing they ever did is to marry that person. Wozongoti Mwari anowenga kurambana saka zvakaoma kumana. Because kuna vamwe vanhu vekutoti madzimai aiwa for example kunoti tina vamwe madzimai ekuti aiimba ari muyouth paakaroorwa kubasa hauendi kukwaya hauendi kutauna kumashopu hauendi haupinde pagedhi samujerika anopfeka uniform yegreen. Kune madzimai ari kupika wari palife sentence wakasungwa pawakabatanzwa namufundisi kuti unotora here kuti murume uyu awe murume wako waitotora nhingirikinipo paya inonzi waitotora life sentence waitosungwa kuzvisungirira mujeri for life. vanhu kazotaura isusu wacho vanodaro tine freedom asi mudzimai wako haasi kufara. It's not fair. Iwe uri kuchengera asi mumwe munhu uri kugaisa mumwe munhu mujeri asi iwewo ndounoswera uchiita madzimai ndounojoka ndounokwidza vamwe vanhu vakadzi uchienda kutaundi iwewo ndoune freedom kuita zvaunoda. Hey, marriage is for adults. If you treat yourself as an adult, as a man, let your wife be an adult also. She must be responsible over herself. Yes. Kufudza munhu ngemombe ndochiichocho. Kana aine ma-acts akashata mufundisi chachasara anongobuda pachena hapana paunosvika ungaramba uchihwandisa ma-acts akashata. Chachasara kuna mufundisi ndechekuti ndokurowa. Iwe mira wasati padau in 1 second. Okay. I promise 1 second. 1 second, yeah. Warume wadari gani kutaurei nemi watereri dakunzi muri wafundisi sesuka muchiziva nhau dzinoitika muupenyu hwavanhu ivo vakadzi vanochengerwa ivo ava vanogara vari mukipi anoroverwa mukipi imo iwe uchifanira kuti uriko here kumba memba imwe inenge yakanyarira pasi kuti usafeme usakosora mudzimai wako anoroverwa imo mujeri imomo anotoita imwe freedom mujeri uyai hauya akaenda uyai kuno But do you know zvine danger manje? Zvine danger zvini.
unozwa ukataurira mwana kuti icho usaite icho usaite ndinoda ichocho chori kumurambidza icho ndo chada kutaura abata sekuru aiwa kunowaranda aiwa abataura ichocho nechanoramba achita chori kumuprotectera ichocho uchifungira kuti urikuita zvakanaka uri kutovhura migoni nekuti aite ende ukaita akaita haufi wakazvibata ndekuti akutokustada zvinovateereri nemi makateerera vakomana muri kuita zvinizvi ndinofungira kuti jelasi rakanaka ndo rine bhadhara iri risingabhadhari risiyana nani naro taisa pachena rinobhadhara nerisingabhadhari warume hawaisa pfungwa dzose pachena in fact waisa the mind of God pachena yekuti Mwari akada sangano rake ndinodaika inini ndoda mudzimai wangu iwe ida mudzimai wako mudzimai wewe ida murume wako asi usachengere kusvika pokuti you are making a statement yekuti mudzimai wako afunge otherwise yes chikonas your last words tobva tazoya nepa true love ndo inongodiwa ngatarwa naumba ngatide madzimai edu iye vatide tivape mukana semasikirwo atakaitwa naMwari individual Adam and Eve. That individuality it gives us to love one another. Kana munhu aine tuntu ave tunoitika tuandisingazivi tunozongobuda because ndine true love Mwari anozongoita reveal nemanyanga ari putiri yes zvinozongobuda kuti baba vari kuudayo mai vari kudayo thank you ndinotenda samaita nemi wadari wese pfungwa dzamatipa dzinokomborera tose kuchengera kusingabhadhare wadiwa hama kuchengera kunoshungurudza mumwe munhu so that mumwe munhu ari emotionally psychologically and physically abused because you are trying to protect your jealous over that particular person but you take it to a point where you become abusive ko kuchengera kunowaka kunobhadhara ndiko kuita sei ikokoko ndo kuchengera kune maboundaries between the two of you you mutually agree kuti sweetheartika muupenyu marriage yedu iri mucommunity but as we relate with the community aiwa we can go this far and no further it provides the freedom it treats another person as an adult ndo kuchengera kunobhadhara thank you so much aiwa tinotenda vateereri tikutenda zvakare dani aiwa tinoti dzokerai umbada wachigara kure ninawo tinokutendai chidzokerai kudzimba munochengera murugare aiwa tinochengera nemadzimai edu tinoda kutenda vatiri tinovimba kuti pane zvatataura zvose we have disagreed I know you also agree with exactly what you said. At the same time we need to agree on something Mwari dai akutirai zvakanaka dai Mwari akuchengetai tichanamatirwa nachikonas ngatinamate tenzodi namponesi jesu tinokutendai nenguva yamatipa yekuti tofanira kudanana tichipana mukana wekuti tirarame sema-individuals but at the same time tichizwa kuti we need to control ourselves tinotenda nenguva yamatipa yekudhiskasa ngaibatsire dzimba zhinji vamwe vari kugara mumajeri nekuti mitemo yakawandisa nenyaya yekuchengera chikuru saMwari chatongonamatira rudo runofadza pamhuri runoita kuti tirarame tifare takamirira kuya kwenyu kwechipiri tatenderi nepurogiramu iyoyo yatibata mwoyo ngaibatsire vazhinji muzita raJesu tanamata amen amen thank you so much and may God bless you amen